Ko Naija, denda sina kutengera ikavhesi nekabhuruko kwamakapfeka maisvika sei kukumba musina hembe. Kuiwe naiwe sawira, maidzokereka sei kumumba iwo wabatwa nemukadzi wemunhu. Naija, kumaitadzere kuenda kusangu, obvious kamumba munotobatwa. Naiwe sawira, hauzvizivire kuti bonde rinonaka kuchinaya, uri muimba ine marata, unotanga uri kuomberwa maoko so. Manje muva madya mukadzi wabhosi here, ndemuwandira wakaita wakadzi wakanaka Naija. Baraba sawira matoro chokuadishwa. Mwandiro waita wakadzi wakanaka so. Hadi system tazvidanga ari mupenyuka de akafakare shuwa. Ko iwe, ndakanzwa kuti usutaura namambo Russia, hanzi kudiko. Ii sawira, handinozva kuti mambo Russia vana mazino epamberi apa. Saka ndakana pa den pa vachinzwa mudumbu. Ndandasvikana nati, mambo Russia, kuti asi mazino here auda kubuda. King wangu kandakamhanya raino rese zveshuwa. Jah Ukraine. Matanga kunyepa manje, makadya mukadzi wawe. Apa mukunzi makatomhanya musina kana kupfeka burugwa zvenyu. Sawira, isiyo nhau yacho man. Burugwa ndakatosobvisa ndichangosvika. Handi munozova yangu yeye kuti handikwanisi kugara pasofa kana ndakapfeka burugwa. Kana makudenda unorura mucheta sei manje. Asi mune makudenda unoratidzana kuti zvare kuti mune zvombo zvombi. Sawira. Nandirore muZimbabwe, muku remember that day mambo Russia pavakaenda norora, vanhu vakazongonzwa kaseguruka kushedzera tanzi wedzerai mari kamuzukuru akanonaka. But Jah Ukraine, iya mukutaura ndoshuwa manje, hama dziri kudya vana vedu muZimbo. Sawira, handimazviona ka, ini ndirikutotsvaga mari izvezvi kuti ndiende norora kumusha kwedu. Iwe, handi kumusha kwenyu kuzvoveshe here, mungori muZimbabwe ngavati. Zandi jairira wanzo here, handibve kuchiweshe wanzo here. Ndobva kuUkraine baba, iyo ngonzo here kuti jayuki, jayuki. Ai wow, watanga manje kunyepa. Saka mari yacho unoiwana kupi kwadzingwa basi. Mawani sawira. Oh, last time football kwadzingwa basi. Ndokudya sadza nemasipageti chiti matumbu kayo. Sawira, izvo zvakapera kare ngawani. Iwe, ndinotori neka business kanyama kanotoda kuti uruwa zvamai manje so. Ka business kapi ana jayuki. Muno mutori nemazi businessmen kudhara. Sawira, think outside the box maizio. Ukona chi, ka idea kako hapana nako, kakadona na gogasi wangu kubva pa Ukraine. ndatoe curious mwangu, titaurire katinzwe. Sawira, kasigireti maizwa, kwa shaka ipa ili kutengisa maswiz pa rufu chitanzi chema mchishishi. Zvinoita, asi zvinongoda pari parufu pamai vako. Sawira, kwa sawira, makazoita seko nika hure kenyu kaka. Muchiri kukada ili kana maguta toji hedu za sara. Iwe, kuguta. Pati paka ipa sa. Kakungoni ganzira sina basa. Sawira mune problemi mimi. Kungo uzo ne baby jeto tindabai wa depo. Makto tundira munu nge mungu tundira madziro kubawa. King, asiri onyaya yacho. Ndakaenda kusmos yangu ne sandi. Ndakasvikira kamwana kake kachitamisa madhaka. Saka makakarova kasawira. Sawira ndopa makabhaiza manje. Maya, handina kukarova. Ndakango katsiura chete. Saka ndozvango tsamwira izvozvo. Sawira. Kaka vakanditi iwe mudhare, kana waneta nekutenga sipo panapa, ibva uende kumba kwako. Sawira, ipapo ndopamukabva makarwa mulight ndokuziva imi michitaura ichokwadi manje.